Kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolin TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pa first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, like, ushare, ndoramba nichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndadzoka ndine nyaya panapa yabuda ichibva nekuna advocate Nelson Chamisa. Sekuziva kwamunozviita vanhu vanga vari pakucelebrate, pakupemberera vachidedzera kuti Mother's Day. So vazongobudawo vane list rezvinhu zvavataura musi weMother's Day, mashoko anovaka, anobata-bata. So panapa vataura vakati, dear mothers, you have kept hope alive over the years. I have learned these mothers always stand in strong for others, inspiring generations in perpetuate. Women are arguably stronger than men. We carry the heaviest burdens in life, the burdens of nations, communities, and families. The cries, tears, calamities, and agonies of human existence are borne by our mothers. The weak, the sick, and the vulnerable often recuperate in the hands of mothers. Mothers save, and preserve generations. Mothers go through a lot. Struggle is real. Our mothers are the epitome of resilience and testament of indomitability. To all amazing mothers out there, you are jewels. Your works, hidden and unseen, known and unknown, are forever cherished. Remember, this motherhood is a gift from God. Being a mother is a responsibility. Being a woman is a privilege. Praying for all mothers. God bless you. Happy Mother's Day. Ndo mashoko abva kune mukomana achiudza ana mai vese vakatikoshera kana kuti vakakukoshera imimi. Ameno muri Zimbabwe kuti munoiona sei message yabva kune mukomana. Ndo nyaya ndanguya nayo ndasindika kubatirai yepa Mother's Day, mashoko adzikiswa from presidential desk.